Right. Panapa nasti panapa paruoko rwaMwari paMount Hampden ndofunga mupaziva nditi patakambouya mazuva nemwedzi nemakore akapfuura anditi ana gogo maoko makasimbera tiri nani mufaro wedu kukuona zvakare totenda Mwari tikatirege tuye tizokuonai nevana kungozodongorora kuti vanhu vari sei ende tiri kufara kuona kuti zoni mane mudziyo munyowani firiji yedefy vakomana saka friza iyi muri kuichengetereiko zvinezvi iri kugara yatongokiwa ayo tiripo iki tivhure toni firiji ndichaigona here ndichaigona wokungo right iyi firiji yakatome pano paruoko rwaMwari saka handisi kuda kuwesta time tiri kumhanya tiri kutenderera anditi saka firiji manga muchida chii vanenge vane chii vane miriwo yavo yakaora vasai yakaora sei isati ndi zvinhu zvakaora aiwa isaenderwe nemagetsi vanhu ngavangotipa nyama anditi munofarira nyama yechi poku chikeni beef ayo but inonyanyofarirwa ndei nechikeni alright nefish alright but poku munodya futi anditi ko ndikambokuitirai nguruve yese tomboizadza iyi anditi right guys ka haminozvizva ngoitika ndine nyama yenguruve yandodona mubhuti izvezvi ndakutokupa izvo nguruve yese nevana handiti guys mirai makadaro ndiri kudzoka memachi uyakuna mwewabata ndiwakaindiyidi yaimone rubva kutonoslota sada kutongokusiyirai sevanhu vane firiji saka tobvisa saka ai hande yedu takadai sikapedzi harege tibatira ngokusiyirai poku yese nguruve yese maita basa vanongoanzwa macha saka totozadza chi saka nyama iyi ana gogo nyama iyi firiji iyi yakuramba sei yemudongorera nyama yareona aiwa maita faya basa nasitotenda totenda saka vari sei vana panapa gogo aiwa vana vari raita handiti vari vangani vana vari pana vana 52 alright vari kuenda kuchikoro vangani vari kuenda kuchikoro 43 vari kuenda kuchikoro kozoitawo vadiki kapei yes pei yapano ndimoresi kozowatawo munhu mukuru iwe uri bo gredan wakaenda kugredan ECD uri tokura naiwe last born ndokagotweke panapa paruoko rwaMwari handiti aiwa garisa ari mbobatanidza kuda kuona kuti ava ndevapa aiwa toda kutenda Mwari handiti totenda Mwari nehamawo yakatipa nyama ikati endai munopana gogo anenge akatoprofita kuti vane firiji I was worried kuti manje nyama yachona nekuwanda kwayakaita iyi vachaita sei vatotenda Mwari noti zvabva zvaita kuti
mune pekuisa. Aiwa, tinotenda nemuriwo wamatipawo vana vanga vanzwa nemachanisi. Mwari wawedzere pamatapudza musatikanganwe. Vanhu hamba iri pano yakawanda. Hatinenge tingosikipawo 2 days. Rechitiri takubikawo tichiita sei? Tichibhajetopa mune mangowanawo chamawanawo. Tinongotenda nepamwe maita sei? Matipawo. Apa matigonera muriwo wedu pano ichanisi nemakebhichi. Tikatonawo bhinzi nevachidyiwawo isisi nyama pana pamukoma angu sento kupedzisa kudya Disemba. Kunowana nemapati awo nemachi awo ndopatinodya nyama kuti taonawo bhesti kuti tadyawo chi nyama ndopanofara. Asi nguva zhinji ibhinzi, makebhichi, machanzi. Asi muri wedu bhesti panapa machanzi. Sakawo tiri kukumbirawo kuti pane anokwanisawo kutidyawo mabhuku evana vechikoro neschool fees. Nekuti vazhinji vegrade 1 havana mabhuku. Nevamwe 5 vakaenda form 1 avo ndovane challenge yakanyanya ichi yemabhuku neschool fees. Takumbirawo nekuti kusekondari petemu 50 US yakakwira, kuprimary 25 US petemu. Saka kana ndiri kukumbirawo kuti anokwanisawo kuti aite sei atibatsirewo kunyanya mabhuku ndova kunodiwa sitereki zveschool fees vanoti tinozozviona vauyewo nechekuita sei nechekunyorerawo. Ndatenda hangu. Haiwa, tinotenda muri yeZimbabwe tichitenda kuti tichango isusu poto yedu yatobikira sadza ihombe kuti igare pasitofu yatikaigirwa yegasi haiite, haikwani ihombe poto yedu. Huni ndo challenge hombe yatinayo. Chigayo chibage tinacho chiri mumba next muwakomana umu, asi problem ndeyemari yechigayo. Asi chibage tinacho. No, pakanaka. Vanenge vachida kubatsira ndofunga munongoziva zvekuita. Tichibatsirana navo kuno kuruoko rwaMwari. Ndofunga tamboita time tichiuya kuno zvakanyanyisa. Mavideos atikaita panapa akaenda viral. Vamwe vazhinji vakatoonawo ipo panapa nekubatsirana navo patime yachona. So yeah, we can still do the same. Ozvinezvi pekuisira muriwo vanapo firiji. So tinokwanisa kunge tiri tinongouya tichibatsirana navo. Vamwe vanotouya vakavaka. Alright. No, pakanaka. Tinotenda kune vese vakavaka vakabatsira kuti zvinhu zvinge zvinoita right. Tinongoramba tichitenda. Angosei ndini ndirege ndiende zvangu. Tinozorora. Tichida kutenda vatete Patricia Chipo Sanyangore avo vakatitumira nenyama yenguruve pork kuti tinge tinosvitsa kuMount Hampden. From Uncle Saint neSaint TV crew for now tichiti it's much love and God bless.